Showtime on the MK Vibes ukozaita mbwengoma nematiniwe vakazochaya nhare ndevepikita zvikanzi munosvika nguva ichamani tarisaimuoneka zvaita nhandare muchaurasa vanhu kuno chamani ndasvika batidzai kwenya munhandare batidzai kwenya munhandare ndoda kuvara musanditumira vana kumba ikoko ndodzoka kunze kwachena ari kuridza ngoma ndinomuziva handivereke kusvika yakudasa mwiri yekudzingwa basa machora mitemo chedu kuridza ngoma nditora zvichemo ipapo uyandaye mubadzisise zvingozoshaya basa endani vamwe ndasvika batidzai kwenya hanzi ndasvika batidzai kwenya kama wani akawana mutara batidzai kwenya ndati batidza izwa ukadzitamba ngoma kwenyu guruwe izwa ukodzaitambwa ngoma nematiniwe vakazochaya nhare ndevepikita zvikanzi munosvika nguva ichamani tarisaimuoneka zvaita mwana wamudhara ndo zvatinoita tiri panapa patichka achinaika tinenge tichidzikwapfaidza tichidziregedzera aipapa panhasi ndatsikwa nemuenzi mwana wamudhara handisingadi kupedza nguva apa ndangotaiwa kaintro yangu regai ndingoti chacho mbichana kuti kana tichinge tazopinda muhurukuro yedu muchaite kutaurirwa kana kunzi muimbi here anoita nezvei ari kubva kupi saka so thank you very much muri yezimbabwe regai tikwanise kunge tichipinda muhurukuro yedu zvizere naika so thank you very much tinokutendai rambai muripo pano patichkach MTV munhu wamwari ndokuchingamidzai makadii tinofara ukovatiwani muri sei aiwa isisu takanaka riri sei basa basa tiri kubhura riri kubaka here gwenya gwenya riri kubaka ndiri kunzwa zvechokwadi muri kubatidza gwenya tiri kubatidza gwenya aiwa tinotenda so muri yezimbabwe nhasi wari kukuonai wari kuda kuziva kuti munhu atitsika nhasi anonzani right inini zita rangu rekuberekwa ndonzi Maxwell Kaonia okay ndakazvarirwa kuurungwe Karoi uko kukaroi uko so then rekuimba ndinonzi MK Vibes alright aiwa baba prophet nokuti vanoprofita mungoma aiwa tinotenda mukoma MK Vibes saka zita rekuti MK Vibes baba prophet rakandonyururwa papi rakabva papiri MK Vibes tikangotora ma-initials M it's Maxwell K it's Kaonia zita nesename munhu vatangozvibatanidza ipapa chachinwani vatangoisaka vibe aiwa tinotenda mukoma MK Vibes right tiri kunzwa muri kupapayidza tiri kusangana nemi matiktok tiri kusangana nemi pasocial media makatogomboka zvekudaro ndakatsama so munhu anonzi MK Vibes akatanga kuimba rini inini ndakatanga music gore ra2021 okay ndiri kukadoma ukoko ndaimboita hangu zvemining ndobva ndangopfurirwa zvakanzi iwo uri kutambisa voice rebasa chichenge chaitika kuti mudzanzi muri kutambisa voice rebasa wakarinzwa papi voice right zvakaitika ndezvokuti pakaitika function muvillage okay saka paitoridzwa ngoma nekuimba chichipa ipe ndobva ndangogama song ndobva ndaikwapaidza zvakaomarara saka papa nemukomana anoita zvekuimba ari kukadoma ikoko anonzi F4 Vibes okay ndobva anditora pasaidi zvakanzi chibaba muri kutambisa voice remangoma kai muri kuita sei ndakati haina ndina kana umbowo manje panyaya dzemangoma kana kuti ridhimu racho rinoteerwa sei kana kuti rinopindwa sei saka mukomana akaita rudo ndobva andipa memory card rake for 1 week rine maridhimu okay ndobva taiwa
yatinenge tichiti intro ndo yakadai, yatinenge tichiti chorus ndo yakadai, then verse rakadai. Ndobva ndabata matauriro aya. Saka inini semunhu anga agara achikomboza music, asi kwandaikombodzera ndiri choir master kuchechi. Ndaikwanisa kukomboza nziyo dzekwaya nchidzidzisa vana, totoimba tichiita makombe tichitowina. Saka hazvina kunditorera kunetsa manje. Pa 1 week iyo ndakazongodzoka nchimunza kuti ndane 5 masongs akapera. Skanzi chibaba chiita sei, chienda unotesta studio. Ndichisvika kustudio handamboita zvokunzi dzoka so aiwa ndakangotanga reading kubva richitanga kubva kuintro kusvika ndichipedza, ndokudzoka ndichibheka kusvika ndichipedza pasina discord. Zvokuti vanhu vakatofunza kuti ndagara nchiita muchitoimba kutara. Exactly. Saka mukutsikisa kwamunoita ngoma dzenyu mukoma MK Vibes munoita sei? Munogadzira maalbum here kana kuti masingles? Ndandiri kungoita zvemasingles. Saka ndachida kuti muri yeZimbabwe kana yachinge yanyatsondidaira zvakanaka because chanchileka kwandiri imarketing. Music kwese kwandongoenda vanongoitambira vachingoti yakanaka. But kuti marketing manje kuzoti izosvika pasi rese ndo yanga ichiita sei? Ndingetsa. Alright. Aiwa, tinotenda mukoma MK Vibes. Saka imimi pamusic muchigadzira kuti nhasi magadzira music, munotarisei? Munotarisa upenyu hwevanhu? Munorota here? Munomboibika sei music yenyu kuti izonzi music yakuteerwa nemunhu kana kuti yane dzidziso kumunhu? Right. Music yangu sezvo mambonzwa ndichiti baba prophet bye. Kwandiri chiprofita nekuti zvinoitika ndezvekuti sometimes inouya nenzira dzakasiyana. Sometimes ndogona kungoti ndichingoona life yenyu kana kuti mararamiro amuri kuita ndogona kubuda nesong. Anditika. Sometimes ndinogona kungoti ndichingofamba ndogona kungotanga kutonzwa like melody yebeat kana kuti nemazwi kuti pano paroda kubatanzwa mazwi akati. Saka pakangotanga kuya chorus musoro mangu ndinozogara pasi nechorus iya ndakugadzira mavhesi. Pamwe pacho kunogona kutotanga kuya nevhesi kuti vhesi iri kuti song yacho izonakidza iteerereke ndofanira kuya nechorus yakadai. Asi zvese zvichitsigira nyaya yangu. Exactly. Ndo magadziro andoita music. Handisi munhu anoita zvokugomera kunzi ndabuda nesong. Zvokuti pazuva mukandipa mukana ndisina zvokuita ndogona kugadzira album every day. But vanhu ndo vanozonetsekana kuti vanoteerera sei. Saka pakashata ipapa. Because mukaona kugadzira maalbum every day anenge atomawani mukoma MK Vibes makatotsamwa ipapa. Alright. Saka ngatichimbotarisei pane music yamuri kuisa kuvanhu. Vanhu vari kuitambira sei? Music iri kutambirika, vanhu vari kuida. Mukutofamba mutotombosangana vamwe vanhu vachitopa matestimony kuti pasongo yamakaimba yakadai yakavakawo musha wangu ndandiri nhubu. Mati izvozvi kumba uku ndakuwirirana nemhuri yangu. Chokwadi. Saka Alright. Ngatichimbotariseiwo makolab. Munombowana mukana wekumbofeature nevamwe vaimbi here vakasiyana-siyana? Makolabu inini ndandiri munhu wekuti ndasingade kumhanyirira kutsvaga makolabu kune vanhu vane mbiri kana kuti vanozikamwa kudhara. Nekuti inini ndaizvitemba musimba rangu kuti aiwa zvandiri kuita zvikangowana marketing chete vanhu vachandibelieve. Handiti. Saka nyaya yanga ndisingade ndeyekuti ndinzi akazosimudzwa naNhingi nenyaya yekuti akaita collab naNhingi. Aiwa, ndoda kuti vanhu vabelieve kuti mandiri mune pure talent. Handiti. Saka zvandikazoita ndezvekuti ndaitokwanisa kupa makolab vapfana vasina anovaziva kana anani. Like song, ndine 2 masongs andikaita. Pane inonzi Mapisarema ndakaita nemusikana anonzi Ruthly. Ndobva tapusha song yeyo vanhu ndobva vaibelieve. Ndobva ndati tite sei tingarambe nesong 1 vatagadzira imwe inonzi Coca-Cola mutengere koko. So masong yayo vanhu vakamadaira. Saka ndazodaro manje ndo pandikazoita collab naNdunge Youth asati rabuda. Alright. Saka maida kuti mutange manyatsa kupinda muwanhu kuti pasazofambe mahunga kunge akasimudzwa naNhingi. Chidai pasina Nhingi izvozvo ndo zvanga ndisingadi. Alright. Aiwa, tinotenda mukoma MK Vibes. Saka muindustry yemusic kubva pamakatanga imimi kupinda, vamwe vanhu vazhinji vanopinda muindustry yemusic vanotaura kuti industry yacho haina kuchipa, haisi nyore,
inorema. Chingava chiri chokwadi here kuti muindustry imomo mune zvimwe zvinorema? Music industry hadzisi nyaya dzekunyepa. And chandotokurudzira kune ma-upcoming vari kukurawo senyika. Ngavasafe vafunga kuti ndikaimba song nhasi mangwana ndiri kufa nemari nesong. Kunotoshandwa zvokuti kana iwe usina kusimba unogona kutoturika mabhutsu. Kutombomira kuti izvi zviya kuna kwatiri kuenda. Unozama zvese. Ndakaita ndine maevents andikapefoma akawanda muupenyu kubva ndatotanga mukeria yangu. Utozosangana nevamwe vanhu vanogona kuda kuti kudhileya mission vachinyepedzera kunge vauya kuzoita zvinhu zvokuti iwe uende kumberi. Saka vanhu vese vava vanosanganikwa nawo uchienda. Saka zvava kuda munhu ari kuziva kwaari kuda kuenda manje. Munhu iyeye haamiswe. Chero wakamudhileya but ari kungoziva kuti ndikufanira kuenda chete. Saka anotsvaga nzira dzese dzinoita kuti aende kumberi. Kusvikira muzuva ranhasi ndasvika panapa Tichka TV. Kuratidza kuti ndine rwendo. Kuratidza kuti makatotsamwa zvechokwadi. Ndine rwendo. Saka ndinombokuonai muchimbopinda mukati mastreet muchimbotamba muchidididi. Saka it's a part of marketing. It's a part of marketing. Boss ndakaona kuti alright. Ndiri kuti ndakaturika chinhu pangave paFacebook pangave TikTok. Page rangu hasati rasimba vanhu vasati vakuriziva. Saka inini zvandakuita manje ndakufamba door to door. Kana iwe usina maearphones ndokuisa munzeve ndoti teerera sound. Teerera zvana. Saka inyaya yekuti ndoya inonzi gore nomuchandinzwawo. Zvokuti imi muri kuda kutsvaga nezvazvo kana ndamusika. Ndiri nguva ndichita noise pamberi penyu ndichiridza ngoma ndakajaivhika muchatora kavidhio munoratidza vamwe muchiera. So marketing iri kutoita sei? Iri kutopinda mwana. Ndapedza kunakidzai ndobva ndakuudzai kuti ngoma wangu ndowanika paTikTok yakanzi zvakati. Facebook. So ndozvinoita marketing iende. Saka mune marketing strategy yakapenga makatotsamwa chaiko this time. Alright, munhu akatadza kuteerera munotomuisira maearphones muzive kuti inzwa so. Chimbonzo achibaba. Makashata. Saka izvozvi izvi kusvika pari zvino izvi maane masongs mangani mukoma MK Vibes? Masongs andinawo baba akawandisa. Bosi ndakaitawo urombo rakanaka kuti kana munhu une tarenda rinomzwisika nevanhu. Ndine mastudios akawanda ingondidaidza for free kuti uya ungorwa marecording. Saka chinhu chaingoleka pandiri imarketing zvokuti izvozvi vanhu vakatanga kunzi vatsoma YouTube yangu kana Facebook kana chika vachatamba ngoma kasingaperi vachingoti inyowani but mangoma takatogadzira kudhara takapenga. Zvasiyana nezvongoti ndingomuka ndichipisa nhasi nesong 1 mangwana maakutsvaga kuti saka mukomana toita sei ndobva ndatanga kupererwa. Manje inini ndiri kuti pamuri kumboteerera dzese 700 idzi ini ndopa ndiri kubika dzimwe 500 futi nyowani zvokuti vanhu vachaona hora nekuteerera ngoma. Aiwa ndinotenda mukoma MK Vibes. Right. Muindustry yemusic handizivi kuti vamwe vanotaura kuti mune miedzo yakanyanya zvikuru sei kunyanya nemadzimai. Amene kuti mimi muri kukunda seya. Right. Iyo haisi nyaya yekunyepa manje. Ndiri seni aiwa ndanzwa nekuvhevhewa kai. Asi baba muchiuno zvavanenge vachimuita mutambisiro vanoita muchiuno ndikaita iwoka ibasa. Ini handichagoni kudzikama manje. Handichagoni kuimba ndakangostika kudai. Aiwa performance ndakaidzidza. Saka ndichitotambisa pese panotamba kuti vanhu vaite se vanakirwe. Wasaka sokuru kutosvika unzi baba matambisiro vanoita muchiuna. Vamwe vachitotumira vanhu vanzi vazoya kumba kwangu vagadzire TV usiku inini manje. MK Vibes. Komunondo wagadzirira ka TV usiku baba. Chigemu chacho takatochionera. Ndira kuudzai kuti pasi pezuva basa rese rinorwiswa rinozinzi kubva kumafundisi kubva kumachi. Nyaya yacho yakatangira pana mukoma Samson. Anoona madzimai manje ndiwo vanouraya basa rese. Success yese ndopainonofira ipapo. Saka inini ndiri munhu wokuti ndiri munhu asina kuzongosumuka kawana ndiri. Saka mukusumuka hafu ndaiona zviri kuitika mune dzimwe hama. Tora chechi yakazoparira nyaya yechi
yemadzimai mukoma rwendo rwavo rakazomirira parodhi nyaya ichi yemadzimai. Saka ini ndamunhu wekuti handisisiri munhu wekuti ndikufana kusvika mukusangana nezvinhu zvakadaro bcause ndikuzviziva. Saka ndakuvanzvenga vanhu ivavo. Saka inini nguva yekugadzira TV ya ndopandozoti ndazodaidzwa kwakati sori izvenyu mogona zoya nayo masikati kumba vanhu vese vachiona togadzira pajekerere TV. Alright, aiwa tinotenda kungova MK Vibes. Saka kuindustry kwechi kune basa. Right. Mukoma MK Vibes. Pane wapfana vechidiki. Upcoming artist ari kuda kutanga kupinda mune zvemumanzi. Kurudziro nechenjedzo nemashoko amungavape kuti warambe wachipfurira mberi kana kuti mangwana wazonzwike sezvamuri kuita, because tikada kutarisa imimi danho ramatofamba hatichati muri pasi matomborwa masteps 1 2 3 4 5 kuenda kumberi, but pane umwe munhu achitori pasi asina music yekuti inomboteererwa. Umwe anogona kungopinda mustudio nhasi otorekodha wotongotumirana nemafoni chimboteerera music yangu shamwari, chimboteerera, haisati yasvika kuvanhu. Saka kuti munhu anziwo muimbi anofanira kuita sei kana achinge afunga rwendo iri? Right. Zvandinoudza ma-upcoming artist ndezvekuti chinonzi music. Music inorapa upenyu hwevanhu. Anowana kana uri artist, uri driver ari kudriva vanhu. Saka iwe make sure kuti vanhu vauda kudriva uda kuvaendesa kupi. Anditi. Saka music inogara, music inovaka ndio yatinofana kumhanya nayo. Kwete bubblegum music. Zvinogona kutinakidza nhasi but tikasvika kumba tikagara pasi tinobvunzana saka paita dzidzei panga tiri kumangoma anhenga yaya. Saka ndikuti kuma upcoming artist ngatizame kutsvaga music yekuti chero tikazofa vanhu vanosara vachiteerera music iyo. Ndo point number 1. 2, ndonzwa vanhu vachiti kana uchida kuti uwane meditation unofanira kunge wakabatwa hechi wakadhakwa. No, kuya kunyepa kuyakwa. Music zvainoita kana uri entertainer ukazviudza kuti ndiri pabasa ndakuita basa rangu, hazvinei nekudhakwa izvozvo. Anditi tiri kuti isusu ngatiendei kumusic tiri sober. Anditi toparidzira vanhu zvinhu zvinorarama zvinogara. Anditi because pane umwe munhu wekutoti anogona kunge ari nedambudziko riri kumunetsa mumwoyo make, but anofanira kuti akagara pasi akaplaya song so anofanira kutopora nguva idzodzo. Ombokangamwa zvese zvanachita zvichiitika. Saka ndo zvandiri kukurudzirawo ma-upcoming artist. Zvinyadzi nechichi vanhu vanogona kuteerera nguva idzodzo, but pane zvine malimits manje. Inini music yangu pandoigadzira ndogadzira music yekuti ndikadaidzwa kuchikoro kune vana vechikoro ndokwanisa kunoperforma music yangu. Ndikadaidzwa kumuchato, ndikadaidzwa kuchechi, ndine music yekuti chero ndikadaidzwa kubhawa ndinokwanisa kuita zvekubhawa nguva idzodzo. Ndo zvinofana kuita artist. Haufani kulimitwa kunzi manje mukatora uya mavhiringa program zvinhu hazvifambi pano. Zvinhu hazvichafambi pano. Saka kana uri artist haufani kuwana maboundaries. Aiwa, tinotenda zvikuru. Kopa mumashows makamira sei? Muri kupinda here mumashows muchimbo? Mumashows zvegore rino ndisati ndatanga kuwana mashows. But kumashure uku ndaitombopinda ndichita maevents, maroad shows nemakambani akasiyana siyana. Saka zvegore rino handisati ndawana mabookings so far. Ndandichimboconcentrata nemarecordings nemarketing kuitira kuti kana ndakuuya kuvanhu aiwa mawani. Aiwa, tinotenda mukoma MK Vibes nekuuya kuno. So nhasi muri yeZimbabwe iri kukuonai, vari kukunzwai. Wamwe vanogona kushushikana kuti saka iye anonzi MK Vibes uyu music yacho inombowanika papi? Vanenge vachida music vanoita sei? Vari kuda music yangu inini yakazara paYouTube nemavideos. Vanoenda paYouTube yakanzi MK Vibes, vanoti MK voti space voti VYBZ. Vamwe vangu vachizorasika pamaspellings angonzwa kuti anonzi MK Vibes unonyora yake ina VI omushayiwa munhu wacho. Saka vakati VYBZ, vibes yekwakatero chaiyo ndokuti vakwanise kundiwana kwese TikTok, Instagram,
Facebook vanondiwana kwese kune ngoma dzakarongedzwa zvokutoti vanhu vachaneta nekundiona kunyeba ndakashanda baba ndakashanda but nyaya yekuti vanhu vanga vasingazive chete pekundiwana saka kurudziro yangu iri kuti aiwa endai munondifollowawo pamapages iwayo zvinhu zviende kumberi. Sure. Ngatichimbotarisei munhepfenyuro dzemuno muZimbabwe muri kuendesa here music? Ya music pandakaburitsa iro ribatidzai gwenyai ndakanosiya music kuRadio Zimbabwe, ndakanosiya kuStar FM, ndakanosiya kuPlatinum FM, ndakanosiya. Okay. Chandisingazozive ndechekuti inenge iri kuridzwa here izvozvo handisi kuziva. Hangonzi unosiya kulibrary ndakanosiya chimusic. Alright. Aiwa kana muri kuendesa aiwa tinotenda zvikuru nechinhu chakanaka chamuri kuita. Todaira kuti muri yeZimbabwe vari kukonai uye vari kukonzwai. Saka tisati tandopendera chirongwa chedu nhasi pane umwe munhu anogona kuti inini ndaida kuzombofichawo nemi, handizivi kuti zvakamira sei. Munoda here munhu akufarirai nhasi anzwa music yenyu ari kuda kuti aendeswawo kumberi nemi? Handina problem nazvo. Ini ndiri munhu asina kuomarara mwoyo zvekudaro bhozi marwadzo acho ndomaziva eindastry. So inini munhu anenge achida collab anotondifonera towirirana maconditions bhozi music ibusiness. Okay. Pane munhu wekuti anongofona achida collab but ini munhu anenge asiri serious even neupenyu hwake chaiwo ari kungotora music yekuda kufadza vanhu neshamwari dzake nemabhebhi ake munhu iye handimupe collab. Okay. Ndoda munhu anoziva kuti music ibasa. Okay. Tine kwatakuda kuenda. Alright. Aiwa ndokupa collab zvakasununguka totopusha masino oenda kuvanhu. Oenda kumberi. Exactly. Alright. Aiwa tinotenda. Saka vanoda kukubatai makasununguka here kusiyira muri yeZimbabwe namba dzenyu? Namba ndosiya. Namba dzangu dzinoti 0776 282 940. Alright. Idzodzo dzinobatika chero musi weSondo vanhu vari muchechi. Alright, mngoma MK Vibes aiwa tinotenda zvikuru nekuuyawo kuno tichinzwa basa ramuri kuita. So mungava muine mashoko amuri kufungidzira imimi kuti masiya amuri kuda kuti mhuri yeZimbabwe vanzwe ndeyekuti kudii? Mashoko mazhinji anengada kunzwisa mhuri yeZimbabwe ndinomanzwisa mumhanzi. Saka ndikuda kuti iwo chavangaite mhuri yeZimbabwe ngavatsvage kune mhanzi dzangu chete ndopedza nawo. Okay. Ndopedza nawo. Mozoenda undogadzira maTV usiku iko. Tozonogadzira maTV tapedza nemangoma maybe pamwe ndakangowasira kafreestyle pamwe anenge asingazivi kuti ndiye akaimba pamwe vari kutimbirira. Exactly. Zvakakosha izvozvo. Munogona kumbotiti mbishana. Trendi hatatu fight easy uchida rugare siya zvemidzi Mwari vanoona iwe zingizi gonyera pamwe shandisai mabvi murarame zviri nyore Mwari vanoona kubuda kweziya ndiko kunoita tiende mberi Mwari vanoona akasi maruva chadiridzira Mwari musaita kufungidzira handi makatumwa ndivharidzira manje ndakatsamwa ndokusundidzira apa ndokusundidzira icho aiwa chinopisa Alright, munosundidzira. Ndokusundidzira. Bozwa mai manje takauya nesong inonzi mapisa rema nyaya kuti tikuda kutopisa tichirema. Okay. Saka song iyoyo iri kubata vanhu vakawanda. Pane party yandiri kutenderedza paTikTok inonzi munonditendera here Mesiya kuti ndiva rakashera kacheka nyika vavengi vangu munondibvumira here Mambo kuti ndiva sesekedze ndovasira bhikita vavengi vangu. Saka hokoyo kubhikita ndiri kuya nawo. Mwasesekedza mondovasira bhikita kana vachiyambuka kuenda Joza zviri kwavari. Panomira musha aya magetsi aya. So inini kurudziro yangu ndeyekuti rambai makadzvanya musambosimudze gumbo, rambai makatsika mafuta. Tinoenda kumberi.
Aiwa. Tinoenda kumberi zvinondobuda chete. Ndanzwa kufara. Handisika. Sangana na baba wadi. Aiwa. Muri muhombe mukoma wangu. Ndaye kufollowa kubva kudhara. Sure. Chiona basa renyu. So ini ndodzidza kubva mune vamwe vangu vanoita zvinhu zvakanaka. Sure. Ndo vanhu vandonyanya kuteera iva. Chokwadi. Kuti wakazokopera dofo unorasika zvakanaka. Aiwa, tinotenda MK Vibes. Thank you very much nenguva yenyu yamaita kuti munge muchisvika pano tichizoita hurukuro tichinzwa kuti iyo nyaya yacho yemusic muindustry macho muri kumukwanisa sei, nekuda kwekuti tiri kungokuonai pamaTikTok, tiri kukuonai pamafacebook, tinotokuteeraiwo zvakasimba. Pamwe pacho munotomboona ndichitomboti zviri sei muri pamalive. Saka izvozvo zvakakosha. Rambai muchipfuurira mberi paTikTok, rambai muchibudikira paFacebook, paYouTube, rambai muchiita kuti basa ridini ripfuurire mberi. So thank you very much muri yeZimbabwe, tinokutendai. Murume uyu ari kuda support yenyu kunyanya zvikuru. Ndofunga muri kunzwa kuti voice riri apa harisi voice rekutamba naro, ende mukateerera kana masong awatiimbira panapa asi masong ekungoti ndiye kungodai masong anotova nechekuita neupenyu hwevanhu, nekuda kwekuti matinorarama isusu muupenyu tine vanhu vanotivenga, mune vavengi kunyanya. Hapana munhu anofamba anoita chinhu chaanoita chisina muvengi. Saka hanzi vavengi vangu mukaita zvekutamba this time ndokutorai, ndokusesekedzai, ndokusiyai kubhikita uko, ndodzoka zvangu munenge maenda. Saka ngatimusimbisei murume uyu paTikTok aripo, MK Vibes, paFacebook MK Vibes, paInstagram, paYouTube, pese music iyoyo iri kuwanika. Saka so rega nditore mukana uno wekukutendai nenguva yamatipa yekunge tichiita hurukuro nemi muchinzwa nyaya dzetinge tichitaura pano. So thank you very much. Ngatisangane zvakare muzvikamu zvinoteera. Oneka yenyu vateereri tichibva panapa. Aiwa, ndokutendai muri yeZimbabwe. Ndiri kukumbira support yenyu, rambai makandisapota. Mukaidaro manje tinowirirana ngosi tinoenda kumberi, ndinogadzirira zvinhu zvinonakidza everyday. Aiwa, rambai makanditsigira. Ndakutendai nenguva yenyu yandatora ndiri pano paTichkach. Aiwa, amuite